Masora sehemhuri yeZimbabwe ndadzoka zvakare ndandisina plan yekudzoka pano. Pane picture rekusekurita pasocial media rabva nekufacebook. Pane murungu ari kuti anonga bhodhoro, mukati mebhodhoro mune mwana, picture yemwana ndobva rakandwa muocean. Saka let me play, rega ndiinsert audio yachona, then after that tozokomenta. Of the oceans kumasii nemurungu. Bhodhoro iri ranongwa nemurungu rine picture yemwana, a black child mukati mebhodhoro rakavharwa. You know, and the pastor is busy forwarding it to my groups. Hey, pray for your kids. Mwana yakati sana 40 yake akapfeka uniform. Just imagine ari mwana wako zviri kuitika. Ende vanhu vakutoti kune murungu yavhura bhodhoro kati murungu ati I need the pastors kuda vamwe vanhu vanonamata tinamata tisati tivhure bhodhoro iri. Maybe mwana wako ari samwe akatosungwa nezvakamusunga. Imugereko muti mwana akangotanga kuti musoro, mwana ari kungodona, mwana haachanzwa, mwana akungopa, mwana akasanga negate company kuna akanotora picture akasa bhodhoro rakavhariramo kuti zvavhara. But kudenga kuna Mwari atoitirwa nyasha bhozi ranhongwa nemumurungu kugungwa kwaari nhonga ikoko. So tungonamata kudenga kuna Mwari kuna akatonamata nezvazvo zvanhongwa. Saka zvakunovhurwa. I'm going to post the photo per group and just to encourage you. It's not an edited photo. It's not something and so I'm encouraging you to papu. My exams are tanga all over the world. My grade 7, my form 4, matrix A level. I could repeat. My paper was supplementing as well. My degrees, my certificates, my diploma. I could test my bus even for my interviews. Let us pray. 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 Let us send prayers. Let us pray. Let me repa mukava bereki. Let me repa mukava zvekutomira zvekudaro. Amen. Amen. Tinorarama mazuva atakurarama haasi mazuva akanaka. Tinorarama mazuva akaoma. Kana vana vedu vachibuda vachienda kuzvikoro vanosangana nevanhu vakaipa. Uyezve even hama dzedu chaidzo, unoreva nehama yako, hama dzedu chaidzo dzinogona kuva dzichikushuwira zvakashata. Handizivi. Story hatina background of the story, but what we can see is this is something that is not good. Unotora picture yemunhu woisa mubhodhoro zviite sei? Why would you do that? Huroi chaiwo. Pose pandinoposta mastori amunenge muchiti nyaya idzi ndedzine mezi zviri kuitika, zvinhu zviri kutoitika. It's just that now we have social media, saka things they get so much out zvoexposewa. Ndava kutya. Regai ndotora vana vangu kuskuru. Ndanzwa kutya. Asi neno pane vaya vanogara vachiti munongoti namatai. Isusu ekunamata regai tinamata. Imi vasinganamati uitai zvamunoitawo zvinokuprotectai. Kana muchitembera unyora pasi kana kuti muchiita itai zvamunoita, isusu ekunamata regai tinamatewo nekuti mazuva akaoma hatizivi kuti munhu anenge achikufungira chii. Nemunozati pane dzimwe hama dzototi kana dzikatokuona kudai dzinenge dzichitoshotewa newe. Wakapfeka wigi kudai, wigi na wigi. Uchiita wigiti. Vanhu vachikuvenga. Imika. Ngatinamate, ngativei vanonamata. Ndosaka kwadzi ma-Christians, it's not safe to go for a day, for an hour without a prayer. Ngatidzidzei kunamata nekuti tinowa kuhla, tohlihidzigwa nevanhu vatogara navo. Even yadze touya wana panapa. Dziterererei chaizvo mutsvage zvidzidzo zvekudzidza because vanhu havana kunaka. Unochekereswa nemunhu ukumba kwenyu, munhu ukumba kwenyu chaiko unokuchekeresa. Takurarama mazuva akaoma. Mwari ngadai vatitire nyasha. I also pray for this girl. I don't know kuti one day tichazonzwawo story yake kuti what was happening to her, but I think this is an answered prayer. For me, I'm a believer. This is an answered prayer. Totenda Mwari. Amen.